hanzi manheru usiku ndopa wakamukira vakazongona wamubata huro kutaura kwaita wamubata huro wabata muromo wamutaura naye zvikanzi ndikakunzwa ukachema kana ukashedzera uzoti pako papera iwewe nehanzvadzi yako namai vako pengu padi papera hanzi ndobva wachindibata ndobva ndati didi ndakushedzera andopa wakazondipina maoko here wachindisa kuseri kwemusana ndobva waita zvawakaita hanzi wapedza kuita zvawakaita ndobva ndati ndoda kumbobuda papi ndombobuda panze daunoita wechi ndopa akabuda nebhaketi nelight ndobva angozvikanda padhoo ndobva atisa ndobva aenda panext door ipapo anga akuya nezvimachira ndimufundisi wekuchechi anga akuya zvine zvimachira ma2.5 meters zveretso zvebleki zvimwe zvatisingamborizi muchiposto ndikamubvunza naye kuzvimachira zvendezvei aibva akurova ndovhura chimwe chibhegi chaigara nacho mumba imo mainditi chibhegi icho chematurasa akangosabati mwe musi chakadambuka ndobva ndaona mune chibhodhoro chine musoro ndikati chimusoro cheichi zvikanzi property yangu iyo zvino zvamuchandikwanisi hamuchambondotogona zvachose zvamukutaura zviri kubva kupi saka zvii zvaungoitika ipapo zvokungorwa akamboda kutaura mwe musi ndokumbira uregerero nokuti ndiri kumuziva kuti ndiri kushandiswa ndikati uregererei asi une chamunoziva akamboda kujamuka zvakawanda zvaingoitika ipapo chimusoro chachiri ndakazobvunzawo vamwe aitanzi musoro wegora nechimwe chiri muchikoko chemichisi so wachitanzi chimusoro chinenge chenyoka saka handizivi kuti chikwa chachiri chenyoka here asi ndomatsananguriro ari kuita zvisati zvaitika zvinizvi mumba takaona tsuro madhoo akavharwa mahwindo akavharwa makangomuka mumba mune tsuro saka ndakangofunza semunhu auya manheru tsuro iyi yakuda kunonzi kuichengeta ndikati ko tsuro muda kuichengeta zvikanzi haisimbori yangu tsuro iyo ndobva tangoisiyawo ichingoita saka mararamiro yangu anotorwadza. Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Munhu wese paanokura shuviro inenge iri yekuti ndichawanawo wekugarisana naye mudikani wangu angava murume angava mudzimai kana ndiri single mother kana ndiri single parent zvinoitika asi ramangwana ndichazowanawo wekugarisana naye anenge achidawo vana vangu sevana vake achiendesawo vana ava kuchikoro achigarawo nevana ava zvakanaka. Asi dzese idzi intangariro kana kuti ishuviro yaamai Chipo vatafambira kuno kuWhite Cliff tinyatsonzwisisa kuti dambudziko ramai Chipo nderei ndofunga regai nitaure navo asi nyaya yavo ndeyekuti step father kana kuti murume wavakazodanana naye mushure mekurambana nemurume wavo vaine vana vavo vaviri vasikana akabata mwana wavo Chibharo. Regai tinzwe kubva kuna mai Chipo kuti zvakafamba sei musi uyu samai vakanga vari kupi uye shoko iri rakasvika sei munzeve dzavo kuti mwanasikana wavo abatwa Chibharo nastepfather. Mai Chipo makadi ndinofarangara makadimi nanini sene mudiani tinonzi mai Chipo sajeni Malawi Mozambique ndekupi rudzi rwedu tinonzi takabva kuMozambique. Ndoko makatokurira kwete makakurira kupi makazokurira kumudzi kwamutoko. Okay. Saka makatozvarwa kumudzi kana kuti makabva kuMozambique vamasunda kumudzi? Ndakazvarirwa kumudzi. Mazvarwa muri vangani? Takazvarwa tiri 6 asi iye zvino tasara tiri 5 mumba medu but baba wedu wangu aine guru. Vakadzi vangani? Vakadzi 3. Saka mwene mwanga ni vana vaviri. Aiwa mamune 666. Mumba medu chete ndisasara tiri 5. Zvakaoma sei kana zvakapfava sei kuberekwa uri mwana wepabarika? Zvakaoma semararamiro andiri kuita inini kubva ndichiri mudiki zvakangooma. Mumhuri medu handina mumwe munhu anomira neni.
ende ndakasangana nematambudziko akanyanya. Ndakakura ndichirarama upenyu hwakaoma svika pandiri nhasi. Upenyu hwandinorarama chaiwo unorwadza. Upenyu hwandiri inini nemhuri yangu hwakaoma. Hakuna kana hama inomira neni. Chero ndarwara kana ndadii hakuna inomira neni. Ndakatoomerwa zvakanyanya. Hande kukura kwenyu muchiti makakura zvinorwadza, mukakura sei? Takakurira hedu paguru. Ndaiti ndikagara nasisi wangu ndogara namai vangu. Asi dambudziko rakazanyanya kundiomera. Ndati yarukei. Ndavaka imba yangu yepakutanga ikaparara. Yaparara imba ndakashaiwa rugare. Kubva pana baba wangu chaiwo waindidzinga mumusha. Hama dzangu chaidzo dzaindidzinga mumusha. Hakuna anondimira neni kana anondifarira mumusha. Saka upenyu hwangu hwakaoma. Kubva pandakaroorwa pekutanga. Varoora takangonzi vakadzi venyu vese kurowana mwene wedu. Handina kana ndowandinoda kana mumwe chete. Saka vakadzi venyu vese ngavaende. Ndikazopedzisira kubuda mumusha umu. Ndabuda mumusha umu upenyu hwakandiomera. Ndichidzingwa nehanzvadzi yangu asingatodi kana kutondiona. Chiro ndikataura chipi nechipi hakuna anondinzwa. Hakuna anoda kumira pedyo neni. Ndichifamba mwandirofamba ndirongonzwa zvakangooma kuti verudzi rwangu vane zvavanoziva pamusoro peupenyu hwangu. Saka chero ndikafamba ndinongonzwa uyai neverudzi rwenyu. Asi ndinoshaya kuziva kuti ndoudzani. Ndakamboudza vamwe sisi vangu havana kundinzwisisa. Vakaita kakundiignore vandinoteerana navo. Saka nanhasi ndakangomira. Zvinotambudza imba chainotambudza. Mararamiro chaiwo kurwara ndinoita on and off. Saka zvakaoma mararamiro andiri kuita. Ndazva muchiti baba venyu nehanzvadzi yenyu yasvika pakudzingai kuti ibvai pano. Chikonzero chei? Ndinongoti baba vangu hawo kukura kwavo munhu aidhakwa. Ndongoti panguda ndozvanga vari bose mukukura kwangu ndinokonzwa kuti ndozvavaingoita kune vana vese. Asi inini hamene zvakaberekwa zviri mandiri. Ndiri munhu aifarira zvokunamata kubva ndinongonzi kukutaura kwavo kubva ndichiri mudiki ndiri munhu aingofarira zvokunamata. Ndaingonzwa kunonamatwa kandi kunoimbwa nzodzi kunamata ndaingoenda kunonamata. Saka ndine zvimwe zvinhu zvandaiona zvaitika mumusha. Chii chamaiona? Zvemavhizheni izvozvi. Ndaimbova munhu anoita zvekuenda kuchechi unongoona zvemavhidhio zvimwe zvichiitika asi zvakazosvika zvo pakudzima zvinhu izvozvo. Hakuna munhu ainditeerera kana kundinzwisisa zvinhu zvaitika. Saka ndoona sekufunga kwangu inini. Ndoona sokuti dzimwe dzenguva ndo zvandakamakirwa here musha asi ndichifamba ndinonzwa kuti hapasiripo pane nyaya. Ndine kugadzirwa kumwe kwandakaitwa mumhuri medu tichikura ndichirarama. Zvokuti inini tsananguro dzichitsanangura ndibva ndiri musikana. Ndaingonzi amai mune sisi venyu vakararama upenyu kuti vakaita vana 3 vasikana nemukomana mumwe chete. Ndo upenyu hwandaona mazorarama asi zvichikonzereswa nehama dzenyu. Ndaimboti sefa vanhu vanongotaurawo sekuti cheche hakushai chekutsanangura. But zvinhu zvandaingogara ndichingoudzwa ndakuzvifunga iye zvino kuti asi zvinhu zvandaiudzwa izvi chokwadi. Ini ndaitawo vana vangani 3 ndine mukomana mumwe chete. Upenyu hwandiri kurarama ndiri kurarama upenyu ndisina imba. Sisi wangu akangorama upenyu hwasina imba nanhasi havatorinawo imba. Variko kumusha. Mabva mufirst marriage ndanzwa zvikonzero zvakaita kuti mubude marambwa navana amweni. Imba yechipiri makazopinda imba yechipiri here kana kuti zvakazofamba sei? Ndakazopinda imba yechipiri. Ndapinda imba yechipiri mararamiro angu futi aitongotambudza nemurume wandaigara naye akandiroorwa. Ndakaroorwa ndikagara naye. Asi tsananguro dzaingotaura zvakadaro. Maigara sei tisati tasvika kutsanangura? Pemazuva ekutanga achindiroora aiwa taigara zvakanaka zvakanyanya. Achifarira vana vangu. Inini aiwa tasina kana dambudziko. Asi nekufamba kwenguva ndakazowana dambudziko. Anga asingachadi vana vangu. Ndaimbogara nevazukuru vangu. Akatanga kuvashungurudza vazukuru vaye. Svika vatorwa nanambuya vavo. Svika ndakamboda kuti ndibve pamushapa. Asi hameno zvaingoita zvokuti vhiringidza so.
ndikambotsvaga mota yekuti ndikwanise kubva ndiende, asi chakanyanya kuti ndizonyanya kushingira ndigare pamba apa. Vabereki vedu vakazoshaya, vashaya vabereki vedu, ndakamboda kuvaka pamba apa. Mufamily vedu hatina kubatana, vakatanga kutaura hanzvadzi dzangu chaidzo, ndikasvikira chindinyeya pari pamadziro, handiri kuti agare panapa, hada kubatsirwa nani chezvakangwana zvaitika. Imwe zvandaishandisa madhoo nemadhofemu ndikatorerwa nanasi wangu, ndikataura nawo sisi ndikufunga zvoti ndidzoke panapa ndina rugare. Pakataurwa mamwe mashoko asingatoiti yekuti ndidzoke pamba ipapo. Zvidhina zvakatengeswa, madhofemu akatora, madhoo akatora. Saka zvakandiomera kuti saka ndoenda kupi, ndine musha uri kuepwethi, kuti ndiende kuepwethi murume wanopaziva vanogona kusvika achidivhiringidza futi, ndasingadi kuti ndiende papo ndaingoda ngudida. Saka zvakatora kundinetsa kuti ndotangira papi. Saka ndakazongoti shingirirei zvamboita sezvapera, asi waitongona kuti magariro acho ndichiona kufishini kwangu. Ndaiti ndikarara ndairota mai vangu vachichema kumusoro kwangu, vachiti mwana wangu hazvina rugare zvavaita izvi, uchazotambudzika naye murume. Nguva zhinji pandaisira musoro pasi ndaiona mai vangu vachichema, vachiti mwana wangu vada kukururwa, asi uchakanganisa vana, uchakanganisa vana. Saka ndazoita sekuti nguva yandaiti ndoda kubva pambapa, amene zvaingoita so ndaingonzwa kuneta, ndongoti ndomboshingirira kuti panguva zvichadi zvichapera. Hakuna chinhu chinorwadza kuti musha ndiwe vega, ndindega ndisina imba, ndigozvifunga kuti chandakanyanya kutadza chii. Ende handina violence nemunhu, handina chakaipa chandinoita kumwe munhu. Even kwandakaroorwa kwachona, vamwe vedu tichiti ndovaidaro, ana baba vavo nedzimwe hama dzinotorwadziwa neupenyu hwekuti ndakabva mumusha umu. Nanhasi vanotaura kuti pamba pano hapagari kusvika mai chipo vadzoka pamba. Ndichiva pamba ipapo patotonetsa kutogarika, vakazofa hedu vamwe muningina vatezvara vangu ivavo, hapatogariki. Saka ndombozvibvunza kuti asi chandakanyanya kutadzira munhu chii. Inga ndakakura ndichinamara, kana zvinoita vamwe zvezvekuti vachikura vari vasikana vanomboitawo maboyfriends kana chii, ini handinambobvira ndazviita, ndinambobvira ndapinda musituation yakadaro svika mukukura kwangu ndikanyatsororwawo zvakanaka. Saka zvinhu zvinondishungurudza. Saka ndakashingirira kugara pamba apa, asi ndakazoti nerimwe remazuva, infact zvetsananguro, ndakamboti ndakairugara ndichirwara pachiita zvaiitika pamba ipapo, paitika mashiripiti ndaigona kungodonha, kana kuti maplate unozvinzwa zvingorongedzwa, madhoo achingovhurwa. Ko chii chiri kuitika? Tikaenda kuchechi torongonzwa tsananguro kuti amai pamba pamaenda pakarema, munhu wamuri kugara naye pamberi apo ndaona makukwadzisa vana, ende mume makwara. Saka ndakazoti rimwe remazuva ndichoti mai vangu vachindiudza vachiti pamba pauri kuenda mwana wangu, handisi kufara kuhope nepavaenda kwayatezvara wangu pandandakaroorwa pekutanga. Nguva zhinji ndaiorota vari kumusoro kwangu, zvokuti mafambiro ataita nebva ndiri mune murume wangu, kuti ndizive kumusha kwavo waindiudza ndivo. Muroora kumusha kwedu kunofamba wakadai kusvika ndisvike, ndomasvikira ndakaita musha. Murume wangu anga asingadi kuona amai vake, anga asingatodi kana kunzwa nezvavo, asi ndakarota kuhope kusvika ndasvika papi pamusha ipapo tiri vatezvara vangu. Saka apa ndaitorota tezvara vangu vakamira, vakaita kuzvambarara, mai vangu vari kuna sisi vangu, vapindako mumusha umu, asi hamuna kuchena. Saka ndoita sei mama? Saka ndakazongoti panguda zvichadi zvichapera, semunhu mararamiro angu akangooma, ndikati panguda imhepo dzinoda kundivhiringidzira futi kuti ndisagara papi pamba, rega ndingoshingire ndichienda kunobatsirwa kumapostori, ndichingoendawo. Asi tsananguro dzaingoma kuti amai hama dzenyu hadzidi kuti mugare mumusha, hama dzenyu hadzidi kuti murarame. Saka ndakazoti nerimwe remazuva ndaenda kuchechi kumusangano wemadzimai kukwekwe. Ndakazoshamisika musi weFriday 2000 zvinoda, ndakazvinyora pafoni yangu. Mwana achitaura musi weFriday akandifonera manheru kumapasti 7 achiti ndabatwa nababa. Mushure mekuti ini ndambotozvirota ndisati ndasumuka pambapa, ndichinzisoni ndakamurota akamira pambedha achiti mukadzi hazoda kubva panapa, chakunyanya kushingirira panapa chii, da kumubhinyira mwana. Ndikatora mwana ndikamubatira mwana anobva achiti panapa. Ndobva ndati kune mwana wangu, iwe ndiri kuenda kumusangano, asi panapa usagara panapa.
asi mwana wanga asingazviteereri nekuti ndiwa baba wakakura navo. Saka aingoteerera zvinodaje baba because vanga vari close naye, vanga vakakura nemwana uyu. Saka mwana akangoziva kuti ndi baba. Ndikati ipapo mukuti mwana uyu makauya naye kubva kufirst marriage, makabva nevana vanga first marriage vaviri, mukomana nemusikana? Vasikana vese. Vasikana vese. Okay, ngatichiendei pamakutaura. Ndobva ndakavati ichena unogara una sisi wako, svika ndadzoka, zvikanzi alright. Semwana asina kuzvijairira, akangojairira ngogara papi pamba ipapo. Ndopakandifonera ndabatwa nababa. Musi Friday manheru. Saturday ndibva ndati chienda kumapurisa unotaura nyaya yako kuti ndozvawaitwa manheru kai. Saturday ndikafona vazoenda iri kumapurisa, wandakafonera panext ndobva ati hapo kwari kupi. Ndobva ndamubata ndobva ndataura nawo zvikanzi mwana wemwasi anyora tsamba amene kwaenda. Saturday ndakamira paurodi nevanhu vekuchechi ndikashaya mota yekuti ndidzokese kuno. Sunday kumanheru ndakasvika kumapasi 12 dzeusiku ndikarara papolisi, ndikazoenda kumba kunze kwachena ndichitya mbavha. Asi papolisi papasitorina kana munhu pabhesi, papasitorina kana mupurisa aripo. Takarara tiri ipapo. Ndobva ndaenda kumba ndakufunza mwana ndobva tsanangura ndikati chaende kupolisi. Ndobva tatakurana nemwana wangu ndobva taenda kupolisi. Saka ini ndakatosvikira kumba kwemuvhana wangu because ndatotya kuti ndisvike papi pambapa. Ndati munhu kana aita zvinhu zvakadai sokura kuti bhinya. Ende ipapo ndangogara ndichingorohwa kubva pakaenda vasukuru vangu anga angoenda kupenyu kungoramba achingondirova. Saka ndopa ndakaenda kupolisi mwana ndobva atsanangurira mafambiro zvakaita zvinhu. Paichikudii mwana pamatsanangurwa? Angotsanangura kuti ndakabatwa nababa, vakandishedza mubhedhuru. Ndakaenda kumba ndakanonoka kubika, ndakapedza kubika kumapasi 7. Ndaiti ndikapedza kubika ndikaisa chikafu patebhuru ndoenda kuna sisi. Saka vakandisvikira ndichibika, ndobva vandishedza mumba. Ndobva vanditi zvoni chii chisimo mumba mamusina chikafu. Ndobva ndatsanangura kuti shuga neraisi nefulawa zvese hamusisina. Zvikanzi gara pamubhedha. Zvikanzi handigari pamubhedha nokuti mubhedha ndepamama. Ndobva hanzi vakanditi ndipe hembe iri pahemwe. Andobva ndatora hembe ndobva ndavapa. Bva vanditi chiwaurare muno. Zvikanzi handirare muno. Kanzvadzike mama nanzvadzi yangu ndakatanga rini kurare muno nedhiti. Ndakuenda kumubhedhurumu mangu kunorara. Ndobva aenda kunorara. Hanzi manheru usiku ndopa wakamukira. Vakazongona wamubata huro kutaura kwaaita. Wamubata huro, wabata muromo. Wamutaura naye zvikanzi ndikangonzwa ukachema kandi ukashedzera uzoti pako papera. Iwewe nehanzvadzi yako namai vako. Pengu papera. Hanzi ndobva wachindibata ndobva ndati dhidhi ndakushedzera. Ndopa wakazondipina maoko ere vachindisa kuseri kwemusana. Ndobva waita zvawakaita. Hanzi wapedza kuita zvawakaita ndobva ndati ndoda kumbobuda papi. Ndombobuda panze. Daunoita weti. Ndopa akabuda nebhaketi nelight. Ndobva angozvikanda padhoo ndobva atisa. Ndobva aenda panext door. Asvika panext door ndobva apinda mubanze mwana akatanga kuchema namai vaye. Ndikati akamubvunza kuri kuchemei nechipo. Paangoramba achingochema. Svika ndoda kurara. Wambisa machira sezvo hanzi wanga usiku kumapasi 1:12 ikoko. Fanati achirara wozondiudza kuti chii chaitika. Saka ivo wanga asingazivi kuti ndaenda kuchechi waifungudza kuti ndiri kupamba. Zvikanzi tozoenda nemwana wemakuseni kumba tobvunza kuti chii chanetsa panguda mwana arohwa. Saka mwana haana kurara usiku wese. Hanzi aingofunduka dedikani naidedikani achingochema. Ndopa ndakamuka ndikagara ndikati mwana ari kumboti chii. Ndobva ndamuzunza chii. Achimuka achimhanya dedikani ndimutsadaro dedikani. Ndobva ndabvunza kuti ko chii chaitika, uri kuchemei. Ndopa akapepuka kumbe akutanga futi kuchema. Ndopa akazotaura ndabatwa nadhidhi. Wabatwa sei? Ndozvandiita. Vakandoti wacha bhurugwa rako. Saka pandapedza kuwacha nebhaketi acho ndobva ndida kunoita weti. Ndobva ndatotiza ndakanda bhaketi nelight panze. Ndobva ndati chirara. Usiku wese hanzi mwana anamborara achingovhumuka. Andikazomutora paanga akakarara ndikarara naye pamubhedha. Saka patakaenda ndinotaura ndichienda mashure ndichidzoka. Patakazoenda kupolisi ndobva ini ndasvika vakanditsanangura zvese zita toenda kupolisi
tikaenda kuchipatara tikanotorwa kuchipatara ndobva tanzi ndichazokushedzai musi wemandi ndobva tichazokushedzai ndichienda kumba mandi chipiri yaienda kubasa akazofonerwa zvikanzi munokwanisa here kusvika kuna ndiri pabasa zvikanzi ko munoita rini off takumbira kuti pamune maita off mukwanisa kusvikawo kuno ndobva alright ndinoita off Saturday ndozosvikako saka paakanzwa kuti kupolisi ndobva ati kwakanaka iri kwamuda kuendera kupolisi ndandakumba ndikati kwakanaka ndobva ndafonera hama dzangu kuti ndozviri kutaura mwana ndobva ndafonera hama dzake hama dzangu hanzva dzangu nedzimwe nevamwe mwana sangu wakauya wakamubvunza mwana akatsanangura mafambiro azvakaita ndobva tafonerwa musi Saturday Sunday just tafonerwa tobva taenda kupolisi ndobva taenda nemwana vabvunzwa zvakabvunzwa ndobva atsanangura zvikanzi tichakudai mangwana tichakufonerai muuye mangwana tobva taenda vatifonera mangwana acho ndobva taenda saka musi watakasvika kumba tichibva kupolisi zvikanzi mafunga zvokundisungisa nemwana wenyu chinhu chandoda kuudza chinhu 1 iwewe nemwana wako tinyatsoita tisisanai amuchafima kaonana futi muupenyu hwenyu hwese ende kubva nhasi mwana wako akutotanga kupenga zvandiri kuudza ndozvakutoitika saka pasina nguva mwana iyeye kugara kwandaitongoita mazuva ese aya tichimira kuti tiedze kumapurisa kwaitongoona kuti kakugarira kari kuita mwana ari kungotya saka inda ndisina pekuenda ndikambofonera child line vakati regai tikutsvagire pekugara mutsvage mubve pamba ipapo mwane pekugara saka ini ndonesa kuti mwana wayo anga akatogara akatoshandisirwa here mushonga hamiri zvaitika akanga asingachateereri zvandirotaura zvezvi angoti kuti mama izvi zvamukutaura zvokumapurisa izvi imi munongoziva muteuro chete wone ava hama dzavo dzese naivo vanhu vanobata-bata vanoziva mushonga hama dzababa naivo family yavo imi hamutozivi kana mushonga wemudumbu chaiwo kana chii saka manje toita sei tikati nemwana wangu zvinoita chete tikaenda kuchechi tichinamata zvinoita ipapo anga akuya nezvimachira ndimufundisi wekuchechi anga akuya zvine zvimachira 2.5 meters zveretso zvebleki zvimwe zvatisingambozivi muchiposto ndikamubvunza naiwe kuzvimachira zvendezvei aibva akurova ndovhura chimwe chibhegi chaigara nacho mumba imo mainditi chibhegi icho chematurasa akangosabati mwe musi chakadambuka ndobva ndaona mune chibhodhoro chine musoro ndikati chimusoro cheichi zvikanzi property yangu iyo zvino zvamuchandikwanisi hamuchambondotogona zvachose zvamukutaura zviri kubva kupi saka zvii zvakungoitika ipapo zvokungorwa akamboda kutaura mwe musi ndokumbira uregerero nokuti ndiri kumuziva kuti ndiri kushandiswa ndikati ruregererei asi une chamunoziva akamboda kujamuka zvakawanda zvaingoitika ipapo chimusoro chachiri chei ndakazobvunzawo vamwe aitanzi musoro wegora nechimwe chiri muchikoko chemichisi so wachitanzi chimusoro chinenge chenyoka saka handizivi kuti chikwa chachiri chenyoka here asi ndomatsananguriro ari kuita zvisati zvaitika zvinhu izvi mumba takaona tsuro madhoo akavharwa mahwindo akavharwa makangomuka mumba mune tsuro saka ndakangofunza kuti semunhu auya manheru tsuro iyi ada kunonzi kuichengeta tikati ko tsuro muda kuichengeta zvikanzi haisimbori yangu tsuro iyo ndovatangoisiyawo ichingoita saka mararamiro yangu anotorwadza ndabva muchiti murume wenyu anga ari mufundisi kuchechi kupi Holy Trinity saka machireretswa aya makavabvunza here kuti baba kumachechi akaita seaya machechi emagitari kaya sekuziva kwatinoita ndo machechi emafayafaya kumachirairedzo ane chekuita nechivanhu ende kumachechi ikoko ndokwatinodzidziswa zvakaita kuti aiwa hakuna chivanhu zvemudzimu hazviko kunoku kunopiswa munhu nefayafaya makavabvunza here kuti ko chivanhu chakubatana sei nechechi dzedu dzemagitari idzi ndakavabvunza zvese zvasangu asingatodi kana kutondinzwa igona kutotanga kutokuruwa kuti iwe wakapusa serei nguva dzese unongoda chokwadi ndosaka hama dzako dzisingadi kumira newe noti zvaunongoda kunamata chii chinonzi kunamata zvimwe zvachona hazvidi chokwadi vese vari kurarama mudzimba umo ane dzimba dzavo vane machichi unoti vari kurarama nechokwadi iwe chinhu hwane chaunonetsera chiri kukona namba muno zvese nguva dzese unoda chokwadi
ndikakudza kuti handi huku ipapo ndasandambozwa zvanangotsvuku chienda ngoziva kuti ngopfugama chedu uchingonamata haudi ndikaenda kwangotsvuku ndizotsvagai huku saka ini ndasandazviziva zvichitendere chengotsvuku kunonzi kune huku kune mbiya kune gate kune chii saka zvinhu zvaingondityisa zvine bute chii iwa hudi kuti tiende kwahudi unongoda ngoramba uri munhu wechokwadi chete saka uchafira chokwadi chako ichocho saka ndikamboenda kuvanhu vechechi kwavo taimboenda tese asi ndakazoona kuti kuchechi ukoko hakuna chiriko ndikavatsanangurira kuti ndozviri kuita mwa wengumba ane machirairedzo ane bute amheno chimwe chinonzi ndakazozviziva iye zvino nokuzvionawo zvamo asi nguva sina asingazvizive zvekufisa mhino zvezvi bute nezvimachira izvo nechimusoro izvozvo ndozviri kuita mwa wengu nesaturday akurara kubira anouya akatota doro miri wese handichazivi kuti zviri kufamba sei yabva nditi munenge munogonawo kunyepa tichazouya kumba kwenyu ndiye tichauya kana vaimutya ndonasa kuti munhu haityiwa zvakanyanya vanambobvira vauya ndaiti ndikanovatsanangura itoona semunhu ndiri kunyepa ndikati uyai muone chibhegi zvo akabva atora kii vazvikira imomo zvine doro razvo zvaitonhuwa achada kuti tivhure bhegi ro rasingachabatwi ndira kuenda musi wabatwa mwana ndazwa muchiti mamuri musangano wechechi madzoka imimi maudzwa kuti mwana abatwa chibharo neneighbor yenyu next door yenyu yakudzai yakutsanangurai zvinhu zvese izvi muchinotarisana baba ndapi mashoko amakatanga kunotaurirana semukadzi nemurume panguva iwa ufichi ndichiri kumusangano pandakanzwa kuti mwana ndozvaaitwa ndakabatwa ndoti nehana ndakadonha ndadonha saka vanhu vaitiraya kufonera vanhu vekumba kuti vataure kuti ndozvandaitika saka ndakamboti mukei saka nehasha ndachiti handisi kumboda kunzwa muchitaura nezvemunhu iyeye munhu ari kunzi abhinya mwana wangu saka ndakabatwa nehasha ndobva ndati kuiwe chii chaitika kumba ndakataura naye ari kubasa iko chii chaitika ndichiriko kuchechi ko mwana ari kutaura kuti abhinywa ari kupi mwana wangu because ndanzwa kuti hapo pamba ndikatoti hamene kwaenda because ndaitira foni ichiramba ndakazosvika ndizofonere panext door ndikati mwana wangu ari kupi ndikunzwa kuti wabhinya mwana zvikanzi iwe zvimwe zvazvinoda kuti titaure kuno usateerera izvi handina kuzonzwa kuti chii chakazoitika ndakatodonha futi ndakuchechi kwacho saka makazoonana masvika kumba kunoku makataurirana kuti takataura ndikamubvunza kuti chii chaitika kumwana zvikanzi hapana ndikati kumwana ari kutaura kuti abatwa ari kupi mwana because mwana ndasingachimoda kugara mumaraini zvikanzi mwana wako anopenga saka uda wafunga kuita sei uda kundurova uda kundiita sei ndiko mashoko yakatanga kutaura ndikati alright bo fana kunyarara ndachiziva kuti zvinhu ndazvisa mumaoko memapurisa saka iye hameno kuti ainyumwa kandaidii aingogara achiti yamatange mipedzi inegara watoziva kuti muupenyu handisungwi vakambozvitiraya mukadzi wekutanga izvi aida kundiendesa kupolisi akazoda kuvharirwa riye ndikazomunzwira tsitsi angu uda kumuvhurira inini upenyu hwangu hwese handisungwi chero kada kundisungisa zverudzi rwupi ndinokuudza kuti handi ndikuperekedzeka ndokusiya kupolisi iwe ndiwo uchasungwa gara uziva kuti iwe uchasungwa uchapika musva usingazivi iwe nemwana wako muchapika musva musingazivi ini handisungwi zvekudaro saka iyo nyaya yakambonditaurira titanga kutorana kuti wakambondiendesa kupolisi nemwana wavo vakavanga wambata futi handizive asi neunyore kupe ndirongonzwa kudaro nokuti ndasingagari kwandakaroorwa ikoko asi nemafunga unongozvinzwa kuti baba havana kuchena rudzi rwu ndozvavari musha wamavo imomo iri shokwa ndakazosvika kumusha kwacho ndongoona vanhu vanongopanana vana paukama hwavo ndikupi kumusha kwazvimba kwamasiraro unongonzwa history dzinongotaurwa machona vanhu vanongopananache vana saka aimbotaura kuti wakambondisungisa vakazopesa ndiwo akupinzwa bhizi vada kutosungwa paipai ndakazongwanzwira tsitsi angu ndikazotaura nemapurisa kuti vabude saka iyo yawatanga kai gara uziva kuti ndokwakuenda kwakaitika upi zvakamboitika pambuka dzokutanga vaitotaura nameninozita ndotaura saka ini handisungwi zvekudaro saka pasina mazuva mwana anga akurara kumakomo akubvarura hembe kunhonga mumagaba mumwe musi akatombotouya manheru usiku aenda kune shamwari yake kuita ngati ari kubva mubako maziso ese mese munhu aigara ari smart atozivikanwa munhu kamusaladi kanongogara kangori smart nguva dzese asi akazara matope madhaga
akabata magaba nechirofu chechingwa chakanyobvurwa nechi 1 liter chedhiringi achingoseka. Kuna iwe chii? Hapana, apo ndandambotobva kunoshandirwa kuti mwana adzoke kumba kumona ndozvaari kuya akaita mwana. Kumubata paya ndafonerwa nemapurisa kuyai mwana ndasisina, ndaenda ndirini ndosvika ndovatsana kuti mwana ari kunzi akurara mumakomo, ari kungofamba izvino handichamuoni. Handisuzondeta ndosvika ndishauda paya, bvai pano musoziva zvamuri kuita imi nemwana wenyu, muda kusungwa imi, endai dzokere kumba, baba endai henyu kumba, kana akuzoda mwana achazouya. Naimi ndiri kuziva kuti mwana hatisi kumubata, nyaya igone kufamba here yakadaro, svika mwana ndamuwana, zvikanzi haimi bvai apa imi, ndimi makabatwa here, muzive zvamutaura, endai kumba. Ndodzokera kumba, ozotifonera makazomuwana here mwana. Ndati mwana anoita sekuti anonyumwa, nguva yekuti ndoda kufamba kandi ndoda kuenda kupolisi anobva atiza, unorava mugomo, atiza achienda mudzimba dzevanhu, anorava mumakomo. Asi zvinhu zvazvakuzivikanwa neWhite Cliff yese, waiti wakangomuona ari mumakomo womunyengetedza akutoita semwana mudiki, womutora wogara naye kumba, vanhu vozondishedza mwana vengu takazomuona ari mugomo makati tinai, ndoenda kuye ndoda kumunyengetedza kuti timutore, murume akangoziva kuti ndaenda kunomutsvaga osvika ondorova, oti mwana emusiya ari ikoko. Ini ndindoziva chadzoka sei pano pamba, ndindoziva kuti muchavirirana sei, ndakakudza kuti hamuchambofa makavirirana nemwana iyi, saka chero ukamutora usafunga kuti anogara pano, ende agare newe, matomhuka nemhuka. Saka ndo upenyu hwandiri kurarama, zvokuti mwana uyu akazosvika pakubvarura hembe akutora saka njira akunorara mumakomo, ari kuita sei, svika ndizotsvagewo pokuti ane pekugara nemusangano, ndo vakandipa stendi kuti ndikwanise kugara. Ndatofona kusocial welfare kana mai Chisamba, kusvika ndiwane pano pekuti ndigare ndochazogara pana stipa pasina magariro kugara kwakanaka. Aingofamba ukangomiti simudza plate uisewo apa, akutoramwa, akutobuda, hataure nemunhu, aiwa zvokuti chero mukamuona aiona kuti bho. Asi ukazogara naye nekufamba kwenguva ndopanoona kuti pane zviri kuitika pamwana apa. Padyira ipapo ndipo panosiya akasada kudya 2 weeks 1 week asingatodya, asingadi kana kubata chikafu, anenge akangogara akangotora magumbezi ake akangozvipundiridza kumusoro nekumakumbo. Saka mararamiro andiri kuita akangooma. Muri munzira kubva kumapurisa nemwana muchizosvika pano muchinzi nababa tarisanai mai nemwana, ndiro zuva rekupedzisira kuonana pano, mwana achibva atanga upenga. Ndinonzwisa kuti muri muroad, hapana here pamakambobvunzawo mwana kana kuti mapurisa ikoko kuti ndokekutanga here kubatwa chibharo nababa? Ini maonero andiri kuzviita ndoona sekuti mwana anga achitya kutaura, asi iye kutaura kwaanozira because akazotaurira mumwe mupurisa wekuWhite Cliff akatoti handizvoni vaindibata mazamu nemagaro. Saka izvi nokuti mwana haana kutorwa nguva inini kuti anyatsonditsanangurira, ndakazonzwa mai vandaitaura navo achitoti hanzi iye anotaura kuti ndinonzwa kurwadziwa namai vangu, kuti ndikanyatsowatsanangurira vanobatikana, ende vanozogara kupi hama dzavo hadzinyanyi kuvafarira zvakaoma kuti nditsanangurira mai vangu, ndoona sekuti amai vangu vanobatikana zvakanyanya, vanonogara kupi nemwana. Saka nanhasi ndongoti mwana haana kunyatsonditsanangurira zvakakwana, dai angaona munhu kupa nguda kuti ainogara naye achimunyatsomubvunza dzimwe dzenguva ainyatsotaura pakati akasununguka. Mapurisa kwacho ndokwatanga kungoharaswa mwana akutotanga kutongopenga asingachadi kuenda kuti mama honei mapurisa achona tiringotukwa tiringoharaswa, saka bheta kuti ngogara ini ndongobva ngopambapo. Ndinoda kunzwisisa mama, masvika mapurisa tozoti vane section yavanoendesa mwana vachinonatsonotaura naye zvakanaka, vakaenda here ikoko kuti vanyatsononzwisa nyaya kana vakangonzi masvika mubva matonzi taura nyaya yenyu yakamira sei muchingoharaswa sekutaura kwamuri kuita? Takangosvika tingoharaswa, hatina kunyatsogamuchidzwa zvakanaka, but takangosvika tingoharaswa, imi taura tinzwa nyaya munge ikoko kamwana kacho ndikapindikaka, iwe taura tinzwa chii chakaitika. Ndobva ngoti semunhu akangokura ke mwana haadi zvivharenzi kana zvongotaura taura zvezvi, vangoti vazotanga kutsanangura, zvikanzi awara chimboendai kumba tichazokufonerai, zvatopera. Sekutaura kwamuri kuita nadzo muchiti mwana paakazoudzawo mumwe mupurisa achiti kakasiri kekutanga vaimbomubata mazamu, vaimbomubata chii,
pane here mwana paaimbosununguka kutaura nemi saamai ndazomuchiti akatotaura kuti samama ndaisada kuvaremedza. Ukama hwenyu nemwana hwanga hwakasimba kusvika papi? Mwana asati aita dambudziko rokurwara iri mwana wangu taivirirana zvisingaiti. Pandinenge ndiri ndo panenge ari ndo pandinenge ndiri. Tichienda nevana vangu ndotozivikanwa kuti amai vaya netwana twavo 2. Chero zvokuti munhu akanditsvaga chero zita kutaura zita kutopedza nguva. Wakangotaura kuti kuna vamwe amai vapfupisi vanofamba nevana vavo vanopinda chechi chipostori vanga vasingandishayi because ndozivikanwa nechinamato. Saka ini nemwana wangu taivirana zvisingaiti. Saka pakuvirana zvakatotanga zvokusapesana nekumhanya nekubuda zvatotanga arwara kudai. Even chomaraini vaitoziva kuti mwana ipapa habudi. Akauya shamwari dzake notamba nadzo anongoziperekedza kusvika pagedhi atodzoka mumba. Handina mwana anoenda kumaraini. Handina mwana anoti hazomboenda notamba uko azodini. Haiwa. Ande vanga asingadaro. Zvakatotanga atorwara kudai. Kubvunza kwandaita ndaida kunzwisisa pana chibvunza ukama hwenyu nemwana. Zvichida saamai sekutaura kwamuri kuita ndikuona kuti mame bondi nemwana wenyu zvakanyanya zvokuti aisatombokwanisa kuregera kukuudzai zvinhu zvakaita seizvozvo. Ndopana chibvunza kuti ukama hwenyu hwakamira sei. Pane vamwe vabereki vekuti anogona kuwana nguva nemwana kuti aende kuchechi muchienda mese kuchechi muchiita sei asi vasina nguva yekupa mwana nzeve yekuti kana akuda kutaura zvimwe zvinongo kuti iwe ndakaneta kana kuti iwe ita zvakati ndakutuma wani kuti wacha musina nguva yekunyazogara pasi nemwana sikana. Muchinyatsonzwawo mbositozoti vana amai kazhinji ndofunga ana baba vakawanda vanogona kundipupurira kuti mwana akanzi aita pamuviri vanotanga kuti mwana wako ndiwo waiziva iwewe zvichida pamwe pacho munenge musingatozive kuti kupamuviri apa akazobaita rini ko zvakazofamba sei. Ndopana ida nyazobvunzira kuti ukama hwenyu nemwana hwanga hwakasimba kusvika papi kuti nyatsonzwisa kuti paibatwa pesa apa sei yanga asingakwanisi kuudzani amai vake. Ipapo ndofunga kuda aitya here because haana kumbonditaura kuti ndabatwa mazamu. Ndikurangarira zvokuti hazvina kuzoita mazuva pandakazosumuka chienda kuchechi. Achingoti ndedhi wandiranzi pane mukomana kubasa kwedu ada kutoroora ane mari dzake ane mota dzake asi baba anopenga. Ndikati anokuudza izvozvo pakuita sei ndobva ndamutsura ipapo. Ndikati nhaiwe unoudza mwana kuti pane mwana ane makore mangani 15 years akutoturna 16 zvokuroorwa zvapinda papi zvokuti ndachingotaurawo sei majokisini ndo matauriro akandiita semunhu aingomboita mwe musi aimboita tomajokisi murume takamboita kakutsamwidzana ipapo. Saka inini hana chaakazondiudza mwanawo asi kufamba aiva taifamba pamwe chete mwana wangu zvokuti vanhu vaitongoziva kuti mai vaine twana tavo ndaitozivikanwa netwana twangu tatisingatisiyane nawo. Saka mheno ini dzonguva ndongofunga kuti murume asati azviita akatotanga atofamba semunhu aiziva makwenzi ini handina chandaiziva ndanditori murima nokufamba kwatinoita machechi mumu ndinongonzwa kuti ndo zvaakaita akatanga agadzira vana vangu kuti wanyanya kumufarira zvakanyanya ende shuwa vana vangu anga achiwafarira zvokuti chero kwaudza kuti baba vangu vari kwakati baba vao vaibata urafu futi vana ivava havambototrust vana kuti ava ndo baba vedu vakanyanya kuita close nababa ava asi manzwi andozviita ndoenza kuti vakatanga kugadzira kuti vana vanyanye kuwafarira dzongo wanga nechinangwa kuti pamberi apo ndoraura kuzodai ameni. Akabatwa ane makore mangani mwana? Angane akuti 16. Saizvo zvani mangani? Ane 19. Saka pesa apa nyaya ina uzombofamba kumapurisa kana kupi? Inasi ndaingofona ndichingowatsanangurira ndichimboendako ndichiwatsanangurira kuti mwana akunzi akurwara iye kungwara kwaaita futi murume aitofona kumapurisa ikoko pandozosvika mapurisa ikoko ndanzwa wakambonifonera mwe musi zvikanzi ndanzwa kuti mwana akupenga. Ndikati ndozvaari kuti ari kungomhanya. Saka pandaitoya naye pandichiti mwana haana kuuya kumba angorara masango hana kuziva kuti kutotanga kukwira sei kwekutorwara kurasika njere ndozviri kuita mwana. Saka ndikaendako kundinotsanangura waingonditi tangai manotsvaga mwana wenyu muzoya naye. Ndikati ndomutsvaga kupi makore haazowandi here mwana uyu achigara musango kudaro zvikanzi kana mazotsvaga mwana wenyu muzoya naye hapana mafambirisiro atingaite nyaya yachona ndochidzoka kumba because vanhu vaingotaura zvongorafura mene munongoziva zvinoita mapurisa hamene zvavangoita so saka ndasvika pari nhasi ndomboenda fambawo ndichienda kumapostori ndichienda kupi ndomboshedzerwa akauya panapa hanyanya kugaraba anongoita zvimwe zvinhu zvokuti mutsvagire kumutsure kana kuti zvakafanana zvokuti ndamupa chikafu adya ukangomuti nhonga plate uise mudhishumu anongobuda hataure nemunhu hauchamuoni atoenda
tozotendera pamba paito hatichatomuoni atoenda utozotongofonerwa panguda atodonha panguda kwaita zvikandi kupi kuti pane musikana akadonha panapa asi ari kunzi zvone vamwe vanomuziva ka vamwe vanondiziva tabvunza vamwe vati anzi mwana venyu akaita sei anonzi Ningi chipo ndoti mhanya paipa ndotoona kuti ndiye ndotsvagawo machechi mondibatsirawo mukwiza kudini dzimwe madhimoni acho aitotaura manje aisangana yotaura zvekwababa wacho kuti muchakaura waiti wakangwara kuzvikwana baba wachona zvekumusha kwedu zvingovhengana ipapo zvichitotaura ipapo totakura mwana wangu ndoya naye ndombogara naye tata angoita zvingomunyengetedzana nhasi ndo upenyu hwatinongotirarama tiri tongoita semwana mudiki tongoita zvokumunyengetedza tiri zvokuda kumuti aite basa ukangomuti chinogeza mazokutanga chakwa munhu ai anofanira zvokugeza ukangomuti enda anomugeza ukangotaura kaviri katatu oyo abuda aenda saka zviri kuitika muupenyu hwangu zvakawandisa zvekuti zvinotoda kuti anondibatsira kuti zive chaicho zvokuti chii chiri kumboitika muupenyu hwangu inini nevana vangu rugariro chairo hatina. Nazomisanangura muchiti pakabuda dhimoni kuti machechi kwamuri kuenda riri kusanganisira kwakaberekwa mwana ndinonzwisa kuti vana ava muri kumboendawo navo here kumusha kubva vamaroorwa nemurume wechipiri. Vana ava ndinotovaendesa asi mukadzi vaakaroora murume wangu vakambobikisirwa mabhodhoro vaibatwa urafu mukadzi wacho amheno zvaangori munhu ai violent ngoziva kuti murume ukangoroora umwe mukadzi vana ava mwana kusingachadikana ukakuvaona saka vana vadzodzo nguva izombotiza wouya kwandiri ende ofichi ndaikangoendesa kuna bobo wavo zvongoti vana vangu vazive rudzi rwavo ndasikati kuti vana vangu vatadze kuziva rudzi rwavo because ndoziva kuti kwangu kumusha kwakaoma hakuna anozvigamuchira kana kuzoti waona dambudziko saka ndaingovaendesa zvokuti wari kwako kumusha kana ndavaendesa ndaitoona kuti vana vangu ndavatengera zvese ndasina basa nazvo kuti murume wahandichengeti atumire sikufizi kana chii kumwana ndaingoendesa zvese kumwana ikoko svika vadzoke pandakazwa kuti regeti vaende mumwe mukuru wachona kuti ndada kudzidza kuna baba akanditorera bhaginyashi ofichi saka ini nekutya kuti kana hondo dzakadai so because murume wangu wachona zvakawandawo zvinongobudawo pakufamba ikoko kati andozongokwadzirwa mwana rege ndingwasiya vari kupi kuna baba wavo ini handichazvitarisi kuti vana vari kumba baba wavo nditsvaga mari yangu ichiendesa sikufizi ndichiita sei ndichitenga chikafa nebasa nazvo ndozvandaingoita asi still kurarama kwacho kwaitonetsa hembe dzandakavapa dzikatorwa vakazopiwa zvimwe zvihembe zvinenge ichaziva kuti zvingani zvisina kana mabhatani ndakavaendesera musechero vakaenda nechi 90 kg tuhembe tuti twaiswa muchi 90 kg chechibage chizvisaga chechi ndomakaiswa tuhembe toti shoma shoma bhutsa hasisina zvatorwa mabhuku ndaingotenga ndichingoendesa asi mwana unonzwa kuti haana bhuku asi kunyora ndichienda kuchikoro kwachona vakazodzoka futi kumba waona zvaarema ikoko achinzi varara musango vadzingwa nemukadzi uye because mukadzi anomirawo semurume akada kudzinga murume anodzinga zvese nechi nevana mumwe musi ndichitofonera kuti vana vaenda kuchipatara vari kurwara ndosvika kuenza zvinhu vakapiwa mabhodhoro saka zvakangooma zvimwe zvaitongoitika pandai mabhodhoro pai muchikafu ndokutaura kwaita ndikaenda kuhospital inini pandaigarawo fu ndasina rugare ndaiti ndikaendesa vana zvandambotaura kuti ate zvarangu ndaivarume nguva zhinji ate zvangu varungumusoro mukuroora vashinga kuendesa vana inga ndiri kuudza kuti kana vaomerwa kana ndauya nditsanangurire ende zvinenge zveyu zviva mheno zvaingoitika kubva ndichine murume wangu vainditsanangurira zvokuti murume wangu azive kuti baba wake anonzani ndaitovarota kuope inini ndinate zvakundodzi Ningi kumusha kwedu kwakamiramira so history yese vainditsanangurira vashinga kuendesa vana iyi inini mwoyo wangu hausi kufara kuti vana vaendewo ndaikumbira kuti enda kunotora vana ndaitorora kuti enda kunotsvaga basa nzvimbo yakati asosachaja ndichataura nawo ndaingosvika ona nhasi uno handichaji munhu akangondipa basa ndirongoita chinyararire ongondipa mari anongondipa iyo ndomararamira ndiri kuita inini wakatooma saka iko zvino nazomuchiti wasipiwa pekugara murume wacho ari kupi wokubata mwana chibaro ari muWatcliffe haana kusungwa haana kana mbobvira asungwa kana kutoteerwa zvokuti ndakambosvika pakubvunza mapurisa ndikati zviri raiti here zvokuti hamuna kana mbotosvikawo ndaikumbira kuti mumbosvikawo muWatcliffe muchinyatsonzwawo kuti nyaya yakafamba sei mararamiro ari kuita mwana akamira sei mwana uyu wakambondishauda achiti aimibva yapa munongoti mwana ngomhanya anongoita sei ndikati imbosvika iwo munzwe kuti zvakamira sei kungosvika munharaunda because mukangosvika chero pabhastop muchitanga pabhastop chingoti dzikei mungobvunza kuti Ningi munongonzwa histiri yacho yakaoma asi vanhu nemapurisa cheche vamwe vari kutodzwa nyaya asi vanomutya
munhu anotyiwa munharaunda zvokuti vazhinji havatodi kana kutiswedera paari vanongomutya asi havana mbobvirawo zviite izvozvo. Saka maigara sei nemunhu anotyiwa nemunhu wese? Munoziva kuti uchiroorwa munzvimbo mausingazivika unongoti pangoda zvinto zvimwe zvinongoita munharaunda nokuti mazive kutanga chaini pasina chakaipa chaindiitira indaita kuti Mwari vakanaka, murume anofarira vana vangu asi kubata rafu vana vangu, aiwa tinongochengetana, ndozvandaita. Saka makazoita mwana iri nemurume? Ndakaita mwana mukomana. Mumwe chete? Mumwe chete. Saka ane vana venyu 3? Ndane vana vangu 3. Saka panapa haasi kumbowa here achikukanganisai kugara? Ndiri kupi, haimbotondibvunza kuti muri papi, ndotomunyepera kuti ndiri nzvimbo yakati, kazhinji ndotomuti ndiri kuzvishavani, ndiri kuGoromonzi, handitodi kuti azive kuti ndiri papi. Saka hamusi kugara here muchitya manje kuti anytime anogona kukuonai semunhu asiri mukati mejeri ende semunhu wamakamboripotera nenhau idzi, hamusi kutya here kusvikira upenyu hwenyu kana izvozvo mwana musiruziva kufuti kwaari, muri kugara sei? Inini ndiri kutotyira upenyu hwemwana wangu kuti zvichaperera papi achingorarama riri musango. Sei papapa haimboshanda kwaishanda, anongoti akashanda zve2 minutes kandi zvimwedzi 2 months unonzwa kuti mwana imwe adonha, mutore mwana venyu ndoenda. Ngoti ndotenda Mwari nokuti dzimwe dzenguva kwaanoshanda kwachona vanhu vanonzwisisa kandi ndiMwari kana kuti pane zvinoitika. Vanhu vakaziva kuti ndo zvaari mwana uyu, vanenge vakumubata futi vachiita zvokumunyengerera, vachamuharasa kana mubabasa rakawanda, vakutomuita mwana vepo. Asi ini nepfungwa dzangu ndikati ndikaona munhu andovirana naye ndobva ndaendesa nyaya kumapurisa. Asi zvinenge kandi ikoko vanonyumwa kandi zvinoitika handizive. Time yandinoti nezve mwana wangu anenge avira apa ndikafamba ndikadai anogona mapurisa kandi anosvika paari wonyatsomubvunza nyaya iyi panguda inofamba zvakanaka, anozonzwa kuti asiya basa adonha, achagona kutaura otoya naye basa rotopera. Saka izvozvo ari kupi mwana? Izvezvi ndakatomutora musango musono, atori kune vamwewo mai vakatogara naye vakutoita zvokutomunyengetedza kumubata kuita mucheche chaiye, ndokwatori izvezvi. Haatobvumi kuuya panapa. Ndakambotora vamwe vanondibatsira vachiuya panapa vachimubvunza vachiti ini achitotsanangura iyi achiti kana ndasvika panapa ndinonzwa kurohwa nchinzi ibva ipapo izvi zvisimuka, handiti kugare pana mai vako, ibva ipapo ndopandirongosumuka ndichingoenda. Saka panapa ndikangosvika chete panapa totonzi ibva ipapo, hapagarwe ipapo, buda uende. Otongobuda utengoenda kuzvimakomo, haendi kumba kwemunhu, anoenda kumakomo. Kana azotofambawo ini ndichienda kumachechi ikoko ndichitotsvaga vamwe anondibatsira, ndopaanozouya kuna mai vavo. Mai vandaitoronga zvokuti ndiende kunobatsirwa navo, achitoti pane kwanditoziva kunobatsirwa nyaya yemwe, nekuti ndakasobvira kudhara ndichivatsanangurirawo. Achitoti mazuva akati tichitaura kuti svondo inouya toenda kunobatsirwa, svondo iyoyo ndipo pakabva asiya basa, achiti ndafunga kuita zvikosi. Mari yangu ndaisungirira, ndapuwa mari yangu. Pakaenda kutauni, asati aenda kutauni ndakati kana wafunga izvo zvakanaka mwana wangu, because kugara kwese kwandaiti kana ashanda ndaimuti chengeta mari yako, usatenge chimwe chinhu kana sauti kana chii, mutsvagewo zvokuita muupenyu sevana musina kudi kuenda kuchikoro, mukatsvagawo zvimakosi zvokuti muite munobatsirikana. Ini namai vengu tese upenyu hwandiri kurarama hwakaoma. Saka ndakarara, ndakangonzwa kuti voisi chingotaura chingoti mai vacho ndoada kutooma musoro, ada kutokura musoro kuti mwana atoende futi kukosi. Hakuna zvakadaro, mwana anofanira kuenda ega timutorere mari yaanayo. Akatobayiwa nechitsono rakatodaiso musoro wakavhurwa wakangosungwa netishinda. Atati Makuseni kero iwe ni green chipo ko handida kuti uende wega kutauni, mira tigozoenda tese. Zvikanzi mukuenda nguva imini, ndotoona kuti mhepo yatomugara. Mukuenda nguva, ndikati manje pari kundidaira ipapo akutozora mafuta, haana kumbozvipa nguva yekuti apinde mubhatha kudii. Saka ndakashaya kuzoti ndoita sei. Ndikati chirega ndinobvunzawo wakamboita kosi iyoyo. Ndaida kuti aende kuRed Cross, ndaimutisabbisa zvaunoda kuRed Cross kana kuti kuEarth Movers. Saka kune mwana wepanext step akamboenda ikoko, ndikati ndingende ndinyatsomubvunzisa kuti maofisi achona ari papi, ndikurayire uende ikoko. Neupedza ndamborota dzedze ndada kuenda kuna mamwe madzibaba kuti ndikasvika ndikabvunza kuti ndinzwisise kuti mwana wangu achafamba sei. Upedza ndatoti hadzina kudi
hadzina kujeka. Nokuti nguva zhinji mari yese anoshandira ndozongonzwa kuti yadonha ndandakaisa yarasika, haana chaanotenga nayo. Kandi ndokutobvutirwa kwacho, kandi ndinoona sepane zviri kunotoitika. Nokuti haana chaanotenga nayo, ndongonzwa kuti yadonha yazorasika. Pandakazodzoka paro ndakazoona munhu aenda, hapasisina munhu. Ndamufonera futi, uri papi? Ndiri pakati ndiri kutogadzisa laini rangu. Ndakutoenda ndoda kuti ndizosvika kuMbare. Oh, undimirire usati waenda kuMbare, manje ndoda kusvika apo. Chitime ndakutofonera nevana mai basa kwaimboshanda. Mwana wangu andifonera achiti abvutirwa mari yese asisina na sendi 180. Kupedza ndarota dziya nemwana wangu atotolerwa futira. Saka upenyu hwandorarama ini zvakawanda zviri kuitika muupenyu hwangu, totoda kuti ndibatsirwewo. Zvakawandisa, zvimwe zvachona ndongotaura hangu bata zvimwe zvakawandisa. Aiwa, zvakawandisa. Tichida kupendera mama, ndanzwa matambudziko anosangana nemi pamwe chete nevana venyu. Mwana wababa vamwe chete uyu ane matambudziko ari kusangana nawo here semuri mubereko wacho? Ndimamai munogara nemwana, pane zvamuri kumbonawo here zvinotyisa kana zvinoshamisa zviri kuitika pamwana wababa wamakaita muri vaviri? Ichokwadi, pane mwana anongogara achingorwara izvi zvanongobuta maronda achingopera, anomboita kakuvhumuka, achimboti musoro wangu waenda kutorai musoro wangu munidzosera apa mama musoro wangu. Ufiti zvinhu izvozvo ndakambozvirota last time, adamburwa musoro wakandwa uko, watorwa ropa netipfungu kuhope. Amen. Ndatoenda kuchechi pa ndatotsanangurwa futi dzakangooma kuvana vachinzi mai nyaya dzobatsirwa imimi nevana vengu kana muchibatsirwa musasiye mhuri yenyu yese nokuti mese makadi makagadzirwa. Tikamboenderwawo nevamwe mai vanoita zvegirazi, takaona zvatakaona imomo. Zvakangooma zvandakasangana nazvo nezvandakaona imomo. Saka mwana wayo anombovhumuka achitora musoro wangu, mama isa pamusoro wangu. Musoro wewe wakabva wamuka une maronda musoro wese. Saka zvakangooma zvakawandisa zvokuti handikambozvipedzi kuti nditsana zvinotoda vabatsiri kuti wandivhenekerere, wanditarisire kuti chii chiri kumboitika muupenyu hwangu, chii chiri kumboitika muupenyu hwevana vangu. Tichipendera rubatsiro rwamungade mama kubatsirwa naro, tikatarisa nenhau yekubatwa chibharo chekwemwana nematambudziko ese amusangana nawo, muda kubatsirwa nevanhu vakaita sei? Ini ndiri kutarisa kuti chero munhu anokwanisa kundipedzerawo dambudziko rangu, kuti mwana wangu atidzokedzane sezvataingogara tichingoita kubva kare, tichivirana nemwana wangu. Mwana wangu aitewo zvinobuda, asarare musango, ndikwanisewo kumutumawo aitewo mwana sevamwewo vana, semagariro anga achingoita kubva nokubvira. Uye ini noupenyu hwangu cheche handina utano pandiri pano. Nyaya iyi ndakamboisvitsa kuna naBhoshongora, hapana chandakabatsirwa nacho. Ndaitotukwa nokunyombwa nehama dzangu dzachona, ndikabhlokwa mweya ndisingachagoni kana kufema, ndikarwara zvokurwara zvisingachagoni kana kutaura. Ofichi mwana wangu akambozviita izvozvo, ndada kuenda futi kupolisi, akangobhlokwa achagoni kutaura. Tikataura naye tomupa chibhuku aita zvokunyora. Saka ndozvandangoitawo izvozvo. Svika pari nhasi handisati ndanyatsoita basa chairo rokuti ndiite basa. Ndinotongoerekana ndabhlokwa pahuro ipapa. Ndakaenda kuchipatara ndikateswa zvese, machiremba akangoti hapana zvatiri kuona. Magetsi, mwoyo, mabhonzo, pahuro pachona ipapa, hapana chandisina kuitwa. Zvese ndakaitwa, saka hapana chiri kuonekwa. Nanhasi uno ndiri kutongorwara. Tinotenda mama, tine chivimbo chekuti sekukumbira kwamaita mhuri yeZimbabwe inogona kukubatsirai. Toona kuti nyaya yacho yakafira papi. Sei munhu akabata mwana chibharo ari panze kwemakore esaya, ndofunga kuzvino akutosvika kana kuma3 years, munhu ari panze asina kubatwa. Chii chamisa kumapurisa? Kosei vanga vasinganyatsotore nyaya iyi zviri serious? Chingava chii? Toona kuti tobatsirana nemisei. Ipapo ndandambotosiya futi ndakazoenda nemwana kupolisi, vakazotora mwana uyu ndobva vamufirisa affidavit. Ndikazoshedzwa, vaitora 1-1 isati tiri panze. Kufirisa mwana ndobva ndazoshedzwa zvikanzi mwana afira affidavit iri. Azoti ndandichingotya hangu, ndandichingobhekana nokutsura kwakandiita baba havana kundibata, asi zvazvisirizvo. Achingobva padhowe ipapa aitotanga kuchema usi.
mama ndinorwadziwa nezvakandiita papa, ndinorwadziwa, ndikazvirangarira ndinorwadziwa. Asi mama imi hamuna dzinde ramunoziva, kumapurisa tungoharaswa, hapana kana kwane chiri kumbofamba, tungotukwa, saka ndinongoita zvingopera. Ndosvika kumapurisa, ko zvafamba sei? Zvikanzi amai imi hamusiri makabata chibharo, mwana afira affidavit, saka toda tichazokushedzai azofira rimwe affidavit. Ko zviri kumbofamba sei? Ndo zvatiri kuudzai zvaitika izvi, ndo zvatiri kuudzai, hamusi kunzwisisa here? Ndosaka muchingoharaswawo nevarume. Izvi mukasvika kumba mufanira kutongogezawo, motora kaminikengo kasiketi kanobata-bata, kanonyatsobata, motengawo zvimafuta monyatsozora-zora, monyatsokumaintaina kabhodhi kengu kuti kanyatsoita zvakanaka. Kumapurisa. Kugeza, ndati kugeza hunga achitenga sipo. Nditenge tipfeka timini nikuchembera kuno kwandizive kamini. Ndotanga ndachembera kuno ndototora kamini ndotanga kupfeka. Munonditi chi? Ndakapfeka kamini kanobata, kanosumudzawo uku ndokaona kupi. Munonditi chi? Apa mukuchema nye kubatwa kumwana chibharo makunzi mupfeke mini. Ndipfeke mini. Zvakaitika kanobata muchipfeka kuti sketi tinobata-bata. Musangoti kuti masketi amakapfeka ingoti gubvuru. Hazvichapfekwe mazuva ano izvi. Saka asi mwana akaenda kuchipatara iri paakabatwa chibharo. Akaenda kuchipatara. Marisautsa chakabuda chii? Akanzi zvoni hasisiri fijini. Abatwa chibharo iri kana kuti kubviswawo sevana vanogona kuita musikana. Ndo zvawakangonitsanangura kuti zvizhinji muchazotsanangurirwa kumapurisa. Mapurisa ndo pamusina kusoudzwa kuti havana kana chavakambotuudza. Tsamba yacho anga yanyora mwana wachona, ndikati imi zvamuri kutaura zvinhu ndipfeke timini kana kuti mwana wangu tsamba yakanyora iyi muri kuti chii nazvo? Zvikanzi tione tsamba yacho ndobva wandipa. Zvikanzi awora tichazokushedzai. Ndikati ko tsamba yangu hanzi tsamba ndeyedu, handini ndeyedu mapurisa, matipa ende tsamba isi yengu, itsamba ndeyemapurisa. Ndobva toitora tsamba iyi. Saka handinzwisisi kuti izvi zviri kuitika sei. Ndinoona murume wekushanda kwemushonga nokuti magariro anga akuita mumba momo, akada kubata mushonga chimwaya tora hembe dzangu achiisa bute, achitsikirira, achipfeka machira ake yaya, achiombera zvinhu zvandasingambotooni muupenyu hwangu kubva ndichitorana naye. Mhene zvakangoita zvechiwanu-wanu. Ini semunhu usingazivi uchiwanu iwo zvaitondinetsa kuti zvii zvaari kuita. Hembe dziri kungomwaiwa dzangu dzevana dzachona, akada kumwaya mumba imomo motota achiseka achiti mhene zvakangoita. Ndofunga mazvinzwira emhuri yeZimbabwe vandakagara navo pano ndimai Chipo, tanga tichitaura upenyu hwavo. Ndofunga manzwa kuti upenyu mutoro, matambudziko anosiyana-siyana. Ndofunga manzwa upenyu hwamai Chipo kubva vachizvarwa kana kuti kubva vachikura. Hanzi anambobvira ndaitawo boyfriend, anambobvira ndairaramawo upenyu hunorarama vamwe vasikana, kuti unotosvikawo pastage vamazuva ano vanobva vatiye kupisa kuti unenge wakuitawo maboyfriends uno neuno, uchisarudza kuti wandichapinda naye musvitsa ndeupi. Havana kusvika stage iyoyo. Ndofunga kukura kwavo makunzwa kuti mwana akaberekerwa pabarika, kuraramo hwacho wakanga wakaoma. Babawo vanenge vachisvika pachimbobva pano, hanzvadziwo, vanin'ina, vanasisi, hapana kana mumwe aivada. Kuzosvika nhasi uno vatiwo aiwa rega ndipinde muwanano yekutanga yaputsika, vakati aiwa zvinoitika, masingle mothers ariko vawana rudo zvakare, vapinda muwanano yechipiri. Asi sekutaura kana kuti sekuona kwavo vari kuti ndakabva nanopinda mukanwa megarwe. Ndiye murume watiri kutaura nezvake muzuva ranhasi, akabata mwana wamai Chipo Chibharo wavakanga vabva naye kufirst marriage. Zvakaoma zvikadii, vana vanenge vachiti tawanawo baba, tawanawo father figure mukati meupenyu, asi wozoona kuti munhu iyeye ndiye asvika pakuparadza remangwana remwana. Achadiko Chipo abatwa Chibharo, mwana akupenga sekutaura kwakaita baba kuti nhasi uno mandimhangarira mapurisa, mwana wako akutanga kutopenga. Iko zvino sekutaura kwavari kuita kuti mwana haachagare pano pamba, mwana kuti anongogara musango, anongogara kumakomo. Achiuya pamba vanenge vatoendawo kumachechi kuti vanobatsirwa, mwana odzoka. Asi kupenga kana kuti kurasa njere hakusi kupera pamwanasikana uyu. Kune vanokwanisa kubatsira mhuri iyi, chokwadi ngatibatsiranei navo. Manzwa kuti chekudya chaicho pamba pano
zvinhu zvakaoma hapana. Kana even kurarama kwavo havasi kuziva kuti ndiri kubva kupi neupenyu ndichienda kupi. Chinonyorwadza ndechekuti murume uyu mufundisi kana kuti ndipasta vemachechi emazuva ano emafaya sekutaura kwamaita kwatamai Chipo kuti aiwa vatori aposto vanotozikanwa, asi nharaunda yese kana ani nani zvake anovaona munhu anotyisa. Zviro kwazvo zvichida ndo zviri kuita kuti nyaya iyi isaenderere mberi. Manzwa kumapurisa hanzi taingoharaswa, mwana haana kupiwa mukana kunyatsotsanangura nyaya kuzosvika mwana ati aiwa handina kubatwa chibharo nababa, asi ndaingotyawo kana kuti kutsurwa kwandakanga ndaita nababa ndo kwaindirwadza. Asi zvingaite here kuti mwana otariswa nana chiremba oonekwa kuti akabatwa chibharo, nekubatwa kwaakanga aita mwana kumapurisa akazosvika pakuti aiwa regai ndingoti ndaitamba zvangu. Kune vari kuona vari kumaofisi anokwanisa kuti tibatsira nemhuri iyi. Nyaya iyi yatsimbirirwa kwenguva yakareba. Fungai mwana ine 16 years achibatwa chibharo, nhasi uno mwana ane 19 years. Nyaya iyi ichingoita kunge pasina chiri kuitika. Baba vari kutotamba, vari kudya zvavo nyika rutivi vari kwavari ikoko, asi vasiri muchitokisi kuti vafesane nemhosva dzavo. Tiri pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo Chiti Chesarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.